program. I do. My name is Lorraine Mkandap and this is ZBC TV. The most valuable person in my life was born on the 7th of June 1990. Munhu wandainyengeterera kuna Jehovha ndakazomuwana. Ndaida mukomana mutema murefu. I met the right person I was looking for. Ndakatanga kunyatsomuona tiri kustudy achipa maboko. I looked at him right in the eye. He never noticed me. The next time pandakazomutarisa ndakamutsika haana kusviona, haana kumbobvira azvitarisa tiri muateko. I said sorry to seek attention, but haana kundidaira. So the next time we met, takasangana coincidentally achienda kunoshopa kwamakoni. Ndakamumhoresa akapindura tikataura for a while. Ndaitodawo kuenda naye but haana kumbofira akataura anything. So tapedza kumhoresana ndakatena ndikadzokera kumba, but I was feeling like if I could go with him for shopping. Ndakazomuona futi Noa achibva kubasa kwavo, ndikataura naye ndikati, ko Noa uri kubvepi? Akati ari kubva kubasa. Kwakatanga kunaya, ndobva ndamupa juice rangu. Ndamupa juice rangu, juice iroro rakazocreata tumukana twekuti tionani. I was like, ko juice rangu riri kupi? Ndichingoritsvaga-tsvaga kuti tisangane. Iye aingoramba naye achiti ari kanganwa, tichingoonana. Takazova mafriends from there nekuda kwejuice rangu iroro. Then taingoonana onana pese pese nekuda kwejuice rangu ndichingoribvunza achiti ari kanganwa. So akazondiigira finally. But the most thing that happened to me was I would be happy pese pandaimuona ndaifara. I would miss him paainge asipo ari kubasa. One day tasangana kustudy on a Wednesday manheru. He told me that he was missing me. Hama chinzovo vanga varipo vakabva vangobva vacheya kuti ko vanhu avanogoti vari kusuwana sei ivo vasingadanani. So from that day tata kungoonana tiri mafriends, we became friends. We became closer and closer. So on another day takazogara mumota tiri pakar park, ndatonopaka mota yangu. Then all of a sudden he said, you want to be close to me? Ndikati, how do you mean? Inga tagara titori close. Shikanzi, my heart is getting closer on you. I think I'm falling in love with you. Ndakachinja nyaya, ndikanyara, ndikashia zvokuita, ndikatsika dashboard. Ndikamudzot, I can't tell you anything, I can't reply. So then akazondiperekedza kumba that day zvikapera. Ndarara kumba dzakuma 4, ndakapepuka. Ndikafila kuti eish, I'm in love with this guy. Ndakabva ndamutekstira paapu kuti Noa, I think zvinoita kuti tidanane. I'm falling in love with you also. Patakatanga kudanana, vanotaura zvakataura vakabva vawedzera. To the extent that some could say Noa ari pamahwani. Little did they know that they were actually feeling our love. So the next day, takaenda kumayambara kudemu. I was very happy, but ndaiva ndichinyara. Rudo rwakatsva, zvokutsva zviya. Takazoenda kumusha kwavo kunyanga. Tikanoona mama vake nadhedhi vake. The parents were so nice. Ndakabva ndawedzera kumuda. Takabikirwa sadza nemhunga, tikaurayirwa mbudzi. Again to nyanga. We were very happy together with my family. We went there together with her friend. Still it's better.
Anything's better as long as I'm with you. And I'm with you, I feel like I am home. I can't believe I can call you. Thank you.
weddings are such a joy. Weddings are so much fun. I always enjoy these weddings week after week. Now, just an update as far as our dream wedding competition. Keep liking those pictures. Keep liking your favorite couple on our Facebook page, The Real I Do Zim. They might win their dream wedding. Right? My name is Lorraine Mkandapi. Keep loving one another and goodbye.